sei muri sei kuti madhomi dzauwa you kusangana zvakare natiti madhomi tirimo mabedroom talks tirimo muimba yomukati matinodzitaura matinodarika nyangwe nomunda mako kana tazodarika nomunda mako usazoti usazoti sisidzira nemhuka naye usazoti saidzira imhuka ehe guys ini kana uri munyuwani pano baya subscription button kana kuti notification bell unzwe zvatiri zviri muno mugango natite madomets unzwe kuti mabedroom talks acho anombofamba sei ya guys ini nhasi ndoda kutaura nezvekuti kukwira mukadzi hakusi ngongo junga junga ndiyo nyaya yandiri kuda kutaura nezvayo kuti kana uri pamusoro paamai kana kukanzi wakakwira mukadzi hakusi kwokuti panza kajunga ndiyo hakusi kwokuzvipambiri kuti yei ndogona kujunga yei ndogona kuvhura chibereko yei ndakanzwa muromo wechibereko wakavhurika stop it varube kukwira mukadzi isi nyaya kuti kwanzi unongosvika kujunga junga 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 pane maitirwo azvinotoitwa ndosaka muchiona sometimes vadhara vaya vakuru vaya vaya vachizowana vana vadiki mwana mudiki agotogutsikana nyangwe mukamuudza kuti mubvunza kuti kwakadiko bhadhara iri ana achitoziva kuti dhara rinoziva zvarinoita because kukwira mukadzi kusungo junga junga ba vamwe vanofunga sokuti kungopinda wobudisa wopinda wobudisa wopinda wobudisa hazvisizvo right let's andei gaizini let's say ita romance hana tata tamba paya paya mutambo tabatana amai vatota imimi baba mava ready makuda kupinda let's talk about how to enter how do we enter handiti hakusi kungo junga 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 kukwira mukadzi kana uchinzi kwanzi ndakakwira mukadzi amai vakanakirwa kuratidza kuti amai vakasara vakafara haikona kuti amai vakasara vakasuwa ukaona uchiti kana uchiita bota muchidya bota paya paya amai vosara vakarara amai vosara varwadziwa unenge usingazivi zvaunenge uchiita ndiwo unongojunga junga chokutanga mukadzi chokutanga pamunhu womukadzi 1 chounofanira kuziva ziva panonaka pomukadzi wako ndochokutanga chechitu gaizini waziva panonaka pomukadzi wako chichitu bata amai kusvika vatota kana vasina kutota gaizini don't enter usapinda right kana uchipinda unopinda zvishoma nazvishoma kwete kungondonye vamwe vanobva ndonjedzera sokuti kwanzi vari kundonyedzera ameno ameno chingati chinondonyedzwa kuti sokuti muri kutsikira berore cotton stop it guys kana uchipinda unopinda zvishoma nazvishoma uchibvunza uri kuinzwa unenge uchibvunza kuti uri kuinzwa here handisi kukurwadzisa here zvishoma nazvishoma mopinda baba muri mugia number 1 ndakati kana wapinda bata mabreaks kana wabata mabreaks baba maivotanga kunanzva nezvinanzva baba tichazvidzidzisa kuti zvinanzva baba zvinofamba sei but mamwe mavideos ndinichizvidzidzisa zvangu right wakuchijunga junga manje wakujunga wakutanga kuwendedzo wakutsvaka wendedzo hunonaka pane humwe wendedzo hunorwadza pane humwe wendedzo hunonaka saka imimi baba pamimuchibaya notisai kuti amai reaction yavo yakamira sei imimi amai kana zvichikurwadza usually most of the time wana baba ukaona mukadzi akubata adai soo akudzivirira akukusimudzira which means ari kurwadziwa pauri kubaya panorwadza mukadzi unenge iwewe ukasazvitarisisa mukadzi anenge achiita saka kuchemerera but it's not like unenge achichemerera asi kuti anenge achitorwadziwa asi imwe baba mozoranga makafa bayai bayai muchipa kana wasvika panonaka uchaona action yandichatora uchaona mukadzi action yachatora kuti zvati wasvika panonaka ramba ipapo wakabaya ipapo nokuti kumwe kuzosumukira sumukira kwamunoita vana baba kuzosumukira kana ndakuti neniwo ndicharesponda kakuti panaka iwewe baba wakufunga sokuti kuda hamino wakudzokera futi kuya kunorwadza do you know guysini ukadya bota kana kumukaita bonde mukadzi akasara achirwadziwa chero kudzokorora raundi number 2 haizodzokororeki
Majya bota imimi mukadzi asati achirwadziwa anozodoita kakukutya sokuti todzokurora here kuzviya ndinosasara takashoshwa ndosokuchiona ndazongomuka ndogeza paenda kasunga uso usafunga kuti wagona basa kana ukangoona uchisara mukadzi achisara akarara kana kuti mukadzi achisara achirwadziwa hausati hauna kugona basa. Basa rinotogoni ukaona wagona basa amaende pano ukaona baba anogona basa pai mai vanomuka bachiti gwindiri pasina panorwadza pasina panodi wogeza zvonyamwe da kuti dzokorora chero iwo mai vanokwanisa kuzoti hatidzokororei round number 2 baba because havana chavanzo havana kurwadziwa. Guys unotsokodzerwa unotsokodzerwa kuzasi kugusara kwakushosha mamu baba enda amino iya wakazodzidzisa vana baba kuti kunobudiswa kombopinzwa kuchibudiswa apa apa munombokuta guys muzva kukuta kunorwadza sei vana baba kuya kuti mobudisa apa wokuta paunenge uzobaya pai panorwadza saka ndichiti kukwira mukadza kusungo junga junga wabudisa wadiwa wabudiwa pakubudisa kwanongo chito apa uri kuda kudzokera kudzokera nokukurumidza no kana yabuda kana yasvatika hezi zvinoitika kana amai vanokwanisa kuzodzorera varivo pane kuti apa wabudisa ne mistake wakuda kudzorera futi uchidzorera uchinditsimbidzira guys ina zvinorwadza unosara wakushoshekwa kunyasuku kunosara kwakushosha kuti unosha kuti kuzvinonai ndokwizira pai ndoitwa kudiko ko baba vavanzwa kuti ndarwadziwa ndosara taakupedza iwe ndiwo chapedza ini handisi kupedza ene nyangwe taakudzokorora number 2 kuti kupora hakuperi zvokudero kudopora kuda after 1 day. Asi unongo singazvioni. Saka guys ndichitaura kuti kukwira mukadzi kuda ma tactics. Hakungoti kungoti njoo wapinda wakutotanga kufemeka. Communicate ubuwe kuti umwe wako uri kuita naye uyu because zviya zvinhu guys tinenge tichiita. Tinenge tichiita unongo singazviti yoga. Zvine mumwe mabva ma aiwa nangoti ndizvitaure guys ini changoti kuda tidarike napo bhozi vamwe vedu sometimes ka vanofunga sokungoti kana akapiwa mukadzi akagona kuroverera mberi akadi achitsvaka icho chibereko chamakati chinotsvakwa wochitsvaka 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 vamwe vanotozvishaiwa topesa takurwadziwa. Stop it guys mana mufi makaguna chibereko mani mimi stop it amufi makachiwana chinhu zvinonzi chibereko chiri kure chinototiza. Saka iko nonguya muchijunga junga guys in tactics okupinda nawo pamukadzi obaya obaya ukaita zvakanaka mutambo wako amai vanogara vakakufarira so chero wakati huya maskati paipa amai vanotosati baba vanogona kudibata zvakanaka zvino kana uri baba vanoita vanoita rafu eh vamwe mukonzaita rafu bhozi vamwe venyu munoona munoona ma content creator aya munoona mutambo uya vakuru watinoona pano pa YouTube kana kuti kunana kuromo kuya kuya munhu pane mutambo wavakuru wamunoona maona zvino baba vakadai vari kuita vari iwo wakuti regai ndiite mudzimai wangu waona munhu ano content creator anoitira kufadza maziso avanhu vari kunze 1 million vanhu vachandiona ndo vanechida kufadza ini bai iwe kana uchiita wakuita kufadza mudzimai wako wainaye hapana chakuona but munhu wauri kuita ndiye unofanira kufadza. Hapana vamwe vanhu vachavuya vachikomenta, hapana vamwe vanhu vachavuya vachiti hapa makagona aiwa. Unofanira kutoita kuti mukadzi wako azvikenye kuti baba kwangu aisimbi, baba kwangu simbi, baba kwangu kana vakandisa mumaoko avo so. Ndinonzwa kuti ndiri mumaoko ababa. Naika guys, changoti tidarigeda, changoti tichitaure. Thank you so much to my domates.